Emerson Mnangagwa is being accused of imposing his ally John Paradza as leader of the ZANU-PF Youth League, sparking resistance from party structures. Aiwa inawu yatekeshera inawu yanetsa yekuti aiwa idi Mnangagwa paita resistance aiwa muParty mavo nokuda kwokuti aisa ally yake friend yake John Paradza as the leader of the ZANU-PF Youth League. Zvaita kuti aiwa vanhu vajamuke vanhu varambe. Sarapinda muinawu izvi zvizieni kuti bo subscribe wo like utina on the bell icon. Tichipinda munawu unonyogwa muchinzi President Emerson Mnangagwa is increasingly using parallel structures after some ZANU-PF organs resisted the imposition of his allies ahead of the ruling party's Congress, insiders say. Meetings to introduce Paradza and his new youth league executive aided in violence in Manicaland and Masvingo as ZANU-PF factions clashed openly to demonstrate the chasm. Lo now dziri kubuda panapa zvichinzi aiwa vanhu vojamuka aiwa manew party structures akaisiwa naidi Mnangagwa kuManicaland nekumasvingo. Vanhu vobva vatanga kujamuka aiwa pakaiswa executive meeting yacho iyo yakaupholdiwa. Vanhu vandobva varamba vachiti aiwa vanhu vakatoresista vachiti hazvizirizvo. Ameno muri Zimbabwe chimbotiudzai izvi zvava kuitika muZANU-PF. Gira mucomment section meri kuti mafunguro enyu musaka no subscribe kulike senotina on the bell icon. Torambochana maupdates anokupa pano paZim News Live.